National Political Commissar weZANU-PF Mike Bima vanoti slogan yekuti 2030 paMnangagwa vanenge vachipo haina kucherechedzwa. Wasapinda munayo zvere ndo pano kuti subscribe like wotna on the bell icon. Tienda mberi nawo dzinobuda paJolas dzichinzi nhengo dzebato riri kutonga dzinofungidzirwa kuti dzinobva muchikwata chemutungamiri wenyika vemazodamuzo Mnangagwa dzakaparura chirongwa che2030 paMnangagwa vanenge vachipo. Vamwe vanoongorora danho iri vanoti inzira yekuda kuvandudza bumbiro remutemo, izvo zviri kupa kuti vaMnangagwa vatore chikamu chechitatu musarudzo dziri kuuya muna 2028. Zvakadaro muhurukuro yakasarudzika nebepanhau reNewsday nechishanu svondo rapfuura, vaBima vakati slogan yekuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo haibvi kubato uye haicherechedzwi kana kugamuchirwa nebato. Commissariat haina kumbotaura kuti tine slogan itsva. Handizive, hazvina kubva kucommissariat. Vanhu vakasununguka kutaura zvavanoda nenzira yavo. Ndoona sekuti vari kuedza kungozama kuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachiri vapenyu, hapana dambudziko nazvo, vanodaro vaBima. Ndo mashoko anotaurwa pana Mike Bima achiti aiwa slogan yekuti 2030 ED anenge aripo ingori way yekuti vanhu vari kusapota ED Mnangagwa vakwanisa kuchinja constitution kuti ED akwanise kutonga in the third term, kana kuti aiwa vanhu si vanhu vane marights ekuexpressa zvavanoda kutaura, vanenge vari kungotaura kuti ED muna 2030 anenge achiri vapenyu. Asi ichi zvichitarisa papolitical level aiwa hapambona zvakadaro, hapana pawangoasuma kuti aiwa 2030 vaMnangagwa vanenge vachiri vapenyu kasi pana unoda kuvauraya. Saka muri Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko anoya achitaurwa pana Mike Bima. Pinde mucomment section medu, saka subscribe like